see, guys. Oh my goodness. Buya, kulukuwasi. Diluku wamanyawi. Diluku wakufara. Roofing for the people. Eh? Buya. Sorry, chitu. Inu di nongo fara neimba. Amu yu wane chito katriko. Deke. Saca, no,
Oraiti. Saka mangu matanda ane mangu, mne waku mesha futi leka mnongo chula kadiri. Chisa, esa nikaka nzana ma sizes ayo. Oraiti. Saka sasa wakita zukisa, anu tuma branda ringatua, isa kuti tigozo wana puku katika marata. Marata. Oo, ntu sasne itukwa. Saka, type ye matanda ane, type ye, akata roundi. Ndona sasa kuti ndosha ndosha ziva she mbariro kunzanzu ndanotema mbariro zviya. Zvinhu zvakasiyana kaizvo. Hai zvakapara. Pakuti osarungoza arosarungwa ma brandari. Nemba varogara huswa kana varogara mariro. Varogara mazengo. Zvongosiyawo akushasa chii. Advantage ma pranga ndei. Anoshandisikawo zvakanaka. Ari straight. Saka kupfura around aya. Kupfura around. Anobudisa chinhu chiri straight zvakanaka. Alright. Ah zvakanaka. Sa manje chirubu muchachiita sei imi mazenga re straight. Zvinogadzirwa. Zvinogadzirwa. Ho munoto chigadza design. Chatochiona tapedza tachiisa design yachato apa musoro. Aiwa i day 1 tida kuti zvoti day 2 takona makuita zvamukuta zvatoni. But ndiyo zvitenda. Ndikachimbobuda oh saka pamusoro futi pechikanga munokwira futi pamusoro ipapo. Ndichida kuti gogona kusvikira pamusoro. Moisa mapranga, mafeza zvamapranga mukwira zvi. Mapranga togadzika zvipranga. Kureva kuti munhu anoita basa ira hafanonga achitya mahights kana kuti kuti akana mudenga muya hafanonga kunzwa dzungwa ndo. Saka yaikushanda chinana. Unofanoshanda kuti is normal. So togadzika basa. What are you eating? Asra muri kufamba because matanga around kuma chi kuma 9 ah muri fast saka kana kuti mangwana aiwa to zvitendo yaende fast kuti mbona ndakuda kuti kufisa kuti isu kuti tachita zvakati mukuzvo aya matanga akukomberedza akatasa rimwe divi ndaiwo so hey oh mangwana vanenge vachipedza hatisi kupressure zai tachiti vana zvoda zvitaira blundering ngo neti chimata mbariro aizvoda takakura chizva zvakatosera because ndaza zvimbariro zvezvezve zvitende zvinoiswa mumwe akati ebrekitwa ndaisi pati chachirungu tingagoti kudini kumusha kwedu dzo story hakuna izvi kune dzemu yampia mangu baba wakazoisa mazengi asi matanda chinhu akaona kuti angu ati around asi amai vangu ndoda kuzova vakisirawo kitchen tiko mazuva anzenzira mwaa kusatirufira achiko apenyu mwaa kusatirufira amune makona chaizvo zvova zvakanaka saka thinki maybe next year kana mwari wakanditendera ndikakuropafadzwa namwari kuti Sagas, I'm not sure. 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 I